Kulendi. Early Monday morning. Good morning Zimbabwe, good morning everybody. Ndadzoka zvekare. I am back kunge musana tiri pa 12 January patinenge tichitefenura tichirola zvinhu zvinenge zvichiitika zvatinenge tichingoonesana muri yeZimbabwe. I am so happy and nditori in a good mood, happy mood zvekutodaro zvekutonakidzwa nelife because zvinhu zvacho zviri kuita kakufaya kakunakidza. I mean unongoziva kuti kana ungori pa happiness so iko zvinezve muri yeZimbabwe patiri kutaura nemi kudai so patiri kuonesana nyaya dziri kuitika tiri kuti chiko utongi hwava Mnangagwa huri pama 1 wakaita kunge mudzanga kuti uko huri kukwevewa kunzi uya kuno kumberi uko unenge huchipiswa. Chamisa akabata neuko, vachiwenga netimu ravo vakabata neuko, vakaita kubatirana kuta zvekuti unongonzwa kuti bra. That is the situation iripo iko zvinezve. Nyaya ndiri kusangana nayo panapa muri yeZimbabwe ndingomhanya tionesane yakamira yakadai so. The ruling ZANU-PF party's admission that it has recalibrated its controversial 2030 agenda after failing to gazette proposed constitutional amendments by the promised 31 December 2025 deadline is more than a procreal hiccup. It is a telling indication that President Emerson Mnangagwa's path to expanding his stay in office beyond 2028 is fraught with serious legal obstacles, political miscalculations, and potentially destabilizing dangers, some of them emanating from within his own camp. Ndosaka muri kuona kuti zvesoko wanda vanhu vari kuda kurota vachiitawo mapresident eZimbabwe. Zimbabwe ichanakidza 2026. Imagine kuti vakaita sana chungarara vari kutodawo kuti tigentipindewo muCentral Committee. Saka akagarirwa varida kumudzvanya kumaNikaland ndoko varida kumubatira ikoko varida kumubata panonaka zvekutodza kuti haupinde hausi mukadzi. Zvamirirwa nePolitburo kuti zvinge zvichidiscusswa. Mudarata Gwire ari kungotoya ari kuitawo but ane machallenges akawanda ari kuita but izvezvi vavhura chimwe chinew strategy hanzi politics mubhazi. Nyaya dziri kungoitika panapa ndedzongoti Mnangagwa kuti vachinonhina 2030 havana kunge paitwa ningirikini yacho vakafeila kuita ningirikini kuita gazeti yaifanira kunge yakaitwa deadline yanga iri ya 31 December. That is the reason why futi makazoona people like Mndarageza akabuda akauya musi wa 31 December achitaura kuti Chamisa Emerson atadza kuita kupinda 2030 because that was the deadline. And I was afraid kuti ndinge nchitaura kuti what exactly is going on because unozwa kuti pane dzimwe nyaya dzekuti wada umhanya uzitaura mangwana romungu wakanyadziswa ubvaona vanhu vazoamenda ubva uzonzi hayo ukutaura zvinhu zvisiri verified seiwo but ndo zvaifanira kunge zvakaitika pa vangari suppose kuenda vanogazeta ngirini yavo but zvakatadzika musi wa 31 ningirikini yanga iri ndo panga ritori deadline racho. Saka tiri kuti zvinhu zvavo zvane maobstacle akawanda munzira. Saka tiri kuti vari kudzoka paningirikini pa 2028 election ndokwa zvakutonanga iko hatabasa nazvo zvokuti ananinga vari kuzoemba vachikudii handiziye zvangu vanogona kuzongochinja kana kuzongoita skillful kujudiciary system kwacho. You never know because zvinhu zvemuZimbabwe it's unpredictable. Unogona kuzoti yes there is other way out yekuti taifanira tinogona kungoita takadai so zvikatoenda maitiro pacho. Ndosaka makaona papa vatotaura kuti patinotozosvika kuna 25 December tinenge tatotanga kutofambira process yacho but havana kudaro. Mareasons ari kuitika akawanda. Saka uchaona kuti izvezvi maybe zve 2030 slogan zvaitwa zvezve maybe yanga iri a way yekunyararidza vanhu vaipopotera kuti Mnangagwa zvakazodai kuti akwanise kutonga zviri peaceful. Muchimurasta focus motanga kupopotera nyaya yekuti inenge isinganyanyo make sense pazvinhu zvacho. Ndozvo ndakatonotisa manje ndikatoona because iwo katasa kuti chinhu chakanonzi chiri kudoningirira chokuti come on now. But vanhu vacho vari kuda kupinda papa ndo vari kutya manje kuti saka apa ari kutopinda ndiani kwari yakangofanira on go kuna Chiwenga kuti Chiwenga kutongosvika kana kuti kwakaitwa election kuita sei vanenge vasina kubatana. Chamisa anongosvika chingonogohesa it's like amen ndosaka maona kuti Chamisa atanga kubhonga so izvezvi autanga kuti saka panapa zvinhu zvacho zviri kuzochinji like zvanga akungoita akungobudikira autotanga kuti hayo muri yeZimbabwe yachema ndazvinzwa yachema for a long time saka tichazononingirikina. I feel so I don't know kuti zvichafamba sei kuna vanhu vakaita sana Gift Mugano wekuti vakazongonobudikira vakatozongoenda kuZANU-PF nguva dzakatonopera.
handizivi kuti ikuko zvichanofamba sei. But muri yeZimbabwe nyaya dziri panapa dzakati wandei zvekuti tikada kuswera tichaswera tichiudzana ende pachanakidza pachapisa nhasi. Toda kuti timboonesana manaire ari kuita mvura kuZimbabwe. This is Glenview 7. I personally know this place. This is what is happening right now in Zimbabwe. Handisi kuziva kuti draining system yakaita zvekuita sei. Handisi kuziva braita kupinda nemumajaradha mevanhu. Vakomana kana mazogara, look at this. Yasika. Get the rain. Apa munangu nakwenda. Ndo mamiriro akaita zvinhu zvacho izvezvi so paZimbabwe. Ndiri kuona imwe nyaya isina kundibata zvakanaka. Iyo nyaya yemadrainage system iyo ndagara ndataura kuti guys hazvisi kunyatsobuda mushi. It's something chekuti hazvisi kutambirika honestly. Cause tiri kuti chiko ngazvigadzirisike. Ndinonzwa vanhu vazhinji veZANU-PF togara tichivabvunza kuti ko apa pamukuita sei. Unonzwa vakuti muHarare mukansel yacho yakabatwa nevanhu veopposition ndo vamunofanira kubvunza. Isusu musatowanzire nyaya, musatowanzire basa. Imimi munofanira kubvunza vanhu veopposition. Isusu hatiri kuti chii. Isedha munhu weopposition munhu wechi ari kutadza basa ngasiyane nazvo. Pango basa ritorwa nevagoni varo. Sandizvo here. Hatina basa kuti ndikansela wechi ari kutadza basa. Nzvimbo yese mukaona kuti pakati pari kuleka nemowo vanhu musarambe makakotsira, nyorai pasi macomplaints. Shamwari uya kuno kuti kuratidza nzvimbo iyi. Even munhu asati aita kansela, naye baba munozvikwanisa here zvemunoda kuti tiitira panapa. Omboitawo something, chimboitawo something timboona. Because gone are the days yokuti taivhoterana because tiri kunzwira tsitsi kuti but ninge ari kutemusa musoro. Kuna mwana asingatogone basa zvamuchose vakutoti vari useless pakuti vaite chibasa ichocho. You have to be very careful. Right, but muri yeZimbabwe tinongona kuiswerera tine nyaya dzakawanda dziri very important. South Africa's top crime fighting unit, the Hawks, yes, confirmed that its investigation into 1.1 billion rand Zimbabwe election fund scandal is still ongoing. This contradicts public statement made by Zimbabwe's anti-corruption agents and brings businessman Wikno Chivayo back into the spotlight. Chivayo vachiripo paima investigations vakabatirwa kuti nyaya dzavo dziri kufambirwa zvemhando yepadenga denga dzimwe top investigations top notch. I don't know kuti South Africa inobudika sei because panenge vachipisa nokutaura. South Africa is the only country ndakatoona kuti pane pamwe pekuti kana bribe kana vada kukushanda zvavo vakangoboikana newe chetika unoshaya kana hwani wekubribe. Zvezaki handizivi but ini Zaki chinja ndikuziva nezvezaki. Zaki iri kutora mari murodhi uchingobva pabed border uchingodai sobvunza vakomana vemabhazi nevamwe vemaprivate cars vari kuziva kuti Zaki iri kutora mari. But zvinongoitika hanzi mbudzi inodya payakasungirwa. Ako zvinhu zvine zvakaoma kaungaita sei. Zvinhu zvine zvakatodzvanya saka unongoti arika tingodyawo ipapo uchingoenda wakadaro zvozodii mangwana zvinozoitika ipapo dzinenge dzatoo dzimwe nyaya. There is this thing that is happening kumvura uko. MaZimbabweans please, akomana ngatisiyane, regerai vakomana, regerai ameno kuti munoda kuti zvinhu zvinyatsofamba mafambiro api. But don't do this, don't try this, musaite this nonsense. Vari kutuka masoja. Aiwa onai, look at this video guys. Onaiwo, onai hama dzangu, ona amana. This is not your side. Yes. Fuck. Let's take them here. Shut up, motherfucker. Suck. Stupid. Fuck off. Saka tozoti chi? Suck. Unotakaisa kupi? Mutukira vanhu kuti vari kugadha nyika yavo. Fuck off. Does that make sense? Mukutukira munhu vari kugadha nyika yake. Mazimba akatibomira kare chiko nei munoto even kana kwamuri zvamukutoatukira kuti muwane kurosa muchiendeko kunozopisa kuseri kwacho. Don't do that amana, munotokwadzisa mwana asina nemhosva. Nguva yekuti vanongoita zvinhu varambe varimo mvura itosvika nguva yekuti mvura yacho chapera meme zvokuti havana kasingachiromboswera vachiita noizi vachitenderana zvemabhoti zvezvi. Ngostikiraiwo dhiri kamozongosiya kana nguva yakwana mozongoita zvamuri kuita.
I'm very disappointed kune vamwe vangu maZimbabweans. Izvi zvakashata izvi. Kana une even kune hama yako nodaro ayo wakangudzoto ayo kwapa musi makurasikeri. Dai kokudzorana kando kwatinogara tichiita nditi pane zvimwe zvinhu it's unacceptable. Pane zvimwe zvinhu zvisingatoite. Zvinoswera chakutrendeswa video chocho kwakatombonza ngatombomhanyisa vateereri. Ende pamuri kudhimo pamuri kutezvo muri kutoatuka kamutoabhula is the more yavari kuwedzera kugadzira hatred. Yekutoti munenge makutongoti pese pamuda kutoita zvezvenyu vanotokudzvanya vachatonzwisisa musatodaro. Zvakadhakwa. But ndikadzoka ndine imwe nyaya I'm sure kuti zvikafamba mushe nhasi tichange tine breaking news panapa. Dzimwe zinhu ndikuziva kuti news dzichavhundutsa vanhu vakawanda, but make sure kuti munofanira kugara malike amavideos panapa so that toziva kuti muri ready here kana kuti chii kana dzikasaitwa breaking news panapa dzine kumwewo kwadzinogona kuzongoenda but ndikufila kuti dzinogona kuburukira panapa because it's something ndingangopromise kuti there is breaking news dzekuti munofanira kugara mungori ready. So regedzai ndimhanye ndinomirira zvandichamirira kuti zvizouya ndizokwanisa kukandirai breaking news dzimotoswera makuteerera muchinzwawo zviri kuitika, but ndaona kunge muchaenjoya, ndiri kuona taenjoya. So ndisandaenda zvangu mhuri yeZimbabwe ndisandafanira kugadzirira kuona kuti breaking news dzinosvika here ndiganishandise mukana uno kuzivisa maZimbabweans vari muSouth Africa vanodawo kuregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB business account vasina mawork permits kana mastudy permits kuti mazuva ano zvave nyore. Pane kambani inonzi Education Research iyo inotungamirirwa nana mukoma Owen. Idzi ndoshasha manje vanokwanisa kuregistera kambani vokuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit. Zvongodiwa kuti ungoita iwewo cheteka kutora namba idzo dziri kushowa pascreen dziri paflyers wotaura navo ende vanokubatsira vari kwavari ikoko iwe uri kwauri aunide kutravela kuenda kwavari. So garai mavabata, but make sure kuti paprocess iyi unoda unoitwa une passport iri valid wakukwanisa kuwana ka FNB business account baba nemanakidzira inoita nemabenefits ainayo azvi unenge uchadii. So ndiri kuti chi contact them on the numbers that are showing on the screen vakubatsire vakuitire izvezvi. So unongotaura nawo kuti mukoma Owen vatokuitira plan, don't worry about zvinhu zvakawanda because very reliable and affordable as long as une passport chete wakuqualify kuwana FNB business account ne company registration through Education Research.